Right. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Paita nyaya panapa iri kunditemesa musoro. Pari kutaura kunzi MP uya wekubudiriro apiwa mota ne50,000 on top naseo ignochifayo. Nyaya iyoyi haisi nyaya iri easy kunzwa, zvinhu zvinorwadza kugamuchira. Reason yandaito ndiwe ndichitaura nyaya iyi is just to remind you people kuti kana muchiri kurangarira, this is the same lady pavaikambena paya vachidedzera kuti behold the new what vachitora matheme asachamisa vachirova copy and paste vachikambena, vanhu ndobva vabhelievha mune vision yavaiudzwa. But tichitarisai kuti nhasi ichiri the new yacho here, ndozvore zvavaikambenera zvinhu izvi. Ndakabuda ini ndakachallenger last time paakabuda achitwekera bhoho paipa achiti ndoda kutenda iri bhoho what vamunangagwa nhume yenyu tungwarara yasvika and stuff zvaitaura. Ndikati this is not right. Kana zvichiita vedu weka panoda kuti pakaongororwe poonwa kuti poitwa sei. Kana pachinge pane munhu achiri in charge of Citizen Coalition for Change anofanirwa kumeka sure kuti arecola this rubbish, yobviswa rubbish iyoyo. And then kana achinge achifarira vamunangagwa stereki ochienda kuside ramunangagwa otanga kunyatsovatwekera ari kusame part iroro. But hapana kana chakaitika, ende ndo inova proof yekuratidza kuti Citizen Coalition for Change neZANU-PF one political party. Hapana kana zvekuswera tichiudzana kuti mapati akasiyana yakadai so dzango triple C nigirikini yezita. Zvinhu zvinorwadza because panguva yaikambena vakadzi ava, panguva yaikambena zvima MP zvinherera izvi zvaikambena zvichidedzera kuti zvoni mimi don't worry zvinonaka. Vamwe vanhu vakatadza kurara mudzimba, vamwe vanhu vakasungwa in the process yekukambena, vamwe vanhu vachiitwa zvese, vamwe vanhu vakavengana nehama, including you guys in diaspora, including you guys here in SA. Makavengana nehama muchinhingi ukatotadza kutumira mai wako mbeu iwo uchitoti kwai vachisapota nhingirikeni iwo handiti because of this same person ari kuenda chinodya nevanhu ivavo. Iye mabenefits ake zvake zvaakutoita, family yake iri kudya chiguta, vana vake vari kudzidza zvikoro zviri bho, iwe wako mwana pa wakangosira ndipapo. Change yacho waichemera uchinyeberwa wakangosira ipapo. Imagine izve so the same message chisvika kuna vanhu vakaita sana madzibaba veshanduko achiudzwa kuti zvoni that same lady where look where she is right now akupiwa ma-GD6 akupiwa nema-50,000 on top of that. Anofila sei munhu achiziva kuti akakampeni akatenderera maconstituents almost ese achibatsira vama-MP ve-CCC vakahwina kwaitwa marali kwese. He was number 1, anga ari pamperi netsvimbo yake negemenzi rake. Izve so ari mukati akasungwa akavharirwa, hapana kana chaiutomboti, hapana pekutangira izvezvi. Zvinhu zvakatodzvanya izvezvi. Hakuna kana one ari willing kuti auye achibvunza kuti saka majike nhasi maita sei. Hakuna ari one ari willing kuti ati ndoda kubhadharira mari dzemacost malegal bills enyu. Hapana kana ane basa nazvo. But those are the same people vaishandisa the same guy kugadha vanhu vachiunganidzirwa vanhu vachiita zvimarali zvavo zvimanonsense zvezvo vaita zvezve. Garbage. That's bullshit. Absolutely nonsense. Nasi wonza angopowa chakati ende unotoona vanhu vese vanenge vakangonyarara vakangodaro kungoti arisapuwa ndiana asingade chakanaka chekuita seko chakanaka chei. Ina handisi kuramba kana vachipanana magifts ngavangopanana magifts awo kuti iwo ndakufarira I like your personality what sharp, kwete izvi zvekuti uri kutoziva kuti uri munhu we-certain political party. Mota idzi chibva achitopedza unyora anobva atonyora kuzasi kwacho kuti and even mashure paakatanga process yekupa vanhu mota atotaura kuti zai kurubva zvinhu zviri kubva kuZANU. Saka munozoti kudii nenyaya dzacho idzodzo. Umwe munhu izvi so ari busy kuchema chaiko vanhu vakarasikirwa nezvinhu zvakawanda. Hatidumbodi unyeberana, ngatiudzane chokwadi komana. Vanhu vakawanda vakasungwa, vanhu vakawanda vakatyoredzerwa kuti vakafira mberi. Vamwe nanhasi chaiko kuna vamwe vakatotiza up to now havadzokerei kukwai kuZimbabwe. But look at this garbage. Chingoriko chakagara zvacho chiri kungopuwa ndatotora mota ndatodai so naicho chivhayo chacho hachinange chisina brain nemari yacho. Mari unoona mari ikasvika pabenzi munorikwara mese munooneswa moto naiyo mupengo iyoyi. Toti alright tiri kubvunzwa kuti saka makananga kupi zvaane machanges here, chii chiri kuzonzi chiri kuchinja. Unonongedzera chii chekuti chiri kuchinja? Unonongedzera chii chironzi chiri kuita beta ipapo? Hapana kana one chiri kuita beta. Zviri zviri kuita bed to worse. Vanhu vachiri kungostrugula zvaakakambenera chii kana one chaakaita that same ma-MPs vema-opposition zvatengesa izvi
chicha vakambotarisa ndiratidzei ndikuda development inobatika. I'm challenging everyone now ari kuda kuti ini shamwari ndiri opposition inini ndakaita chakati chichacho basa ndiri kungobhitira makatotengesa chamisa wacho makamusiya akadaro makati ndezvake izvi zvaari kutaura. I always tell people kuti ukaona panotaura zvinhu zveopposition vanhu tikaona pakutaura zvana Gift Ostalos, Amos Chibaya nerimwe kuru ana advocate Fadzamaire taakutaura zvevanhu veopposition. Ukazoona pakutaura zvana Wende neichi chichapuwa mota chimukadzi ichi pasina kana wani chatiri kutaura nezvacho ipapo takutongotaura zvesympathy. Muri kupinda muchiti muri vari kuita zvinhu zviri wrong muchipinda mapinda imo maakupuwa zvinhu the same zvamuri kungokomplaina nazvo kuti aiwa zvakadhakwa zvavari kuita. Saka garai kamapinda muchiudza vanhu chokwadi kuti aiwa ndakatoona mari ndotora ndipa kutsvaga. Amudi kuita izvozvo, munoda kubhitira vanhu voshandisa maemotions vopinda nezvinhu zvine moyo votanga kuita zvinhu zvimwe kutyora mutemo vatanga kutyoredzerwa. Munenge muchiita zvekudi mubuda makudya mese ndapuwa mota shamwari uchidrive mota iyoyo kutodrive chako chako musodzi uchifamba pamusoro pemusodzi yevanhu iwewe kuzvipatara hakuna mushongo unozviziva iwewe uri kudrive uda kudrive GD6 iwe unozviziva kuti uri kudrive mapain killer evanhu iwewe maparaseti evanhu iwewe uri kuzviziva kuti kumadrive iwewe uri kudrive magetsi evanhu unozviziva iwewe uri kudrive mabasa evanhu iwewe uri kuzviziva iwewe but zvako zviri right ka hauna kana any pressure kundatopuwa shamwari ndakomborerwa ndo amunoti makomborero kuside kwenyu handiti. We shall see tinoona kuti zvinosvika kupi because hatidi zvinhu zvekuti nhasi katouya tosimbisana kuti zvakadai izvo zvakadai ningakazodai ningakadai then totanga isusu ndisu tinenge tichitaurisa stereki totanga ndisu tinenge tega kunyanya kurwadziwa nesituation yacho zviri kuitika. Imimi zvenyu zvese zviri right handiti panotaurwa zvinhu zvakaita sezvi amuna you don't care munongotarisa so mongoti zvichataurika here muchivasiya vakadaro. Maenemies ekutanga ndo vanhu ivava vari kubetray maZimbabweans ndo enemy hombe ndira kutaurirai even munhu akadaro iye mobva matarisira kuti azoenda kuparliament panzi paya kuvhoterwa nyaya yeCAB3 yarapinda muparliament. Do you think kuti anovhota kuti no? Ndo zvamuri kufunga imimi nevamwe wacho ndakashingobuda chingonyebedzera kungotaura kuti ini handisi kuzorisimbisa ena vachingoposta pasocial media nonsense mukunyeba. Munhu asingatisimbise ngaatopreach against it like what ana Fadzamaire zvavari kuita hauzvioni hamuzviziva hamutoone kuti uyu ndiye munhu ari kunyatsoziva zvaari kutaurira but imimi do you care ses tosvika tonzi shamwari zvinhu zvacho shamwari zvinenge zvichitonhingirikina unongoziva zvinhu zvese zvinongowanika unongowazongosangana musadaro man musadaro ndochokwadi checheche toda kuti tidzidzisane musadaro don't do that hazvitomborina kana kunaka zvekuti munomukirira makutongoti saka wazviona kuti ningirikina azodai so kutobribeka pamberi pevanhu vacho vese iwo unofunga kuti vanhu vese vanomubudiriro vari kufila seiwo budiriro nemanetsera inoita zvinhu zvakaita sana korera zvezve munofunga kuti vanhu varimo vanofila sei vanhu vakarasikirwa nehama dzavo dzakafa nemakorera meme munofungidza kuti vanofila sei up to now basa chacho hamutochigone futi ndezvokunzwira natsitsizi zvekuvhoterana zvima ini ndakatozvitaura mani ndakati zvitarisa kana kubva kumakanzela acho vakanzi vakavhoterwa chinzi makanzela ivo vapinda vakazosara vacho vari kuda kuti zvingineva ndezvokunzwira natsitsi zvezvo ngokuti ZANU-PF yatadza kumubvunza kuti iwe tipe ideology yako explain kuti why should we vote for you because pamberi apa toda kuzoziva kuti shamwari takavimbisana izvi so far tapapi ende kana tichinge takupinza why ipapo wotipawo plan yako kuti kubva musi wakati nemusi wakati ndomaitira ndinozviita wogara pasi nekomiti yako yochaita komiti yako motanga kuita zvinhu zvenyu zvichienderana nevision nekuti ungoti because ava vakati vari kutadza basa vari kuita sei wongopinda wotongonzwa wauda unoningirira chii chaunongochingoita ipapo chinonzi chinobatika chaunobatika chinonoita ipapo chii chacho chii chaunonzi waita ipapo chinani ipapo hapana kungopinda chete wakutoningirira aiwa hatidi zvinhu zvakadaro so hatitombodi zvinhu zvakadaro takazvitaura kuti vazhinji vacho zvima empty head zvima empty tank musoro
maakuratidzwa ndarama because masara muri vashoma vanhu vacho vaizikanwa kuti vanokwanisa kunyatsomisa zvinhu zvese izvozvo ndo vakagara vatorikolewa vakatoonekwa kuti ava nature havatombobatiki zvechopu garai matovabvisa imi makasara kamuchizvita makanyorovera ndokunyorovera kwacho ndo prize yamaakunigirina ndo zvamazvipira kuti mubhadhare mazimbabweans nazvo izvozvo mazimbabweans vakupiwa prize vakupiwa mubayiro wavo ndo mubayiro mati right guys takuda uchikupai mubayiro ndo mibayiro yacho iyoyo mubayiro yekuti unotoshaura kuti ndakazviitirechi vanhu vakanda ri kuregret misodzi yega people are crying, people are dying every day. Enda kuningirikeni kuSalim Gabo Hospital, go there unotarisa kuti kumateneti kwakamira sei. Vankani vakadzi vanonzi vanenge vanzi vafa pagore chapo. But you are just there dancing for the next supper. Chamwari pakaipa. Vagona. Muri baba vanoteerera, muri baba vanoita sei? Baba vanoteerera kuti sei hauna baba here. Wakura usina baba, uziye baba wako akakunza panyika. Munenge muchitsvagana baba kwese. Ndozvo wakapindira kutonziwa uri kunzi uri kuda basa rako rawaisirwa paposition as 1 MP da kutaura 1 MP anofana ku ratio yacho mamiriri anofana kunge yakaita 1 MP we opposition is equals to 20 ma MP a ruling party ndo ratio zvinofana kunge yakaita but imimi muripo makangochora zvenyu momo 1 MP we opposition ingori 1:1 saka munobva marohwa nenhamba modhailurwa zvatopera pamopedza muri kungowirirana uzongonzi hayo uri mwanguyo ndo saka muri kutengerwa kana madrinks hayo uri wanguyo akomana kutaura chokwadi tiri pakuchema ndinotogara ndichitozvifunga kuti akomana tsvangera ichi akakurumidza kufira uchanga chachii futi vanhu havana kuzviona paipai panga pabhaizika paipai zvanga zvaazvii futi zvanga zvaakuitika why zvinhu zvakazoenda neipapo dai zvaitobvira aiti kunotomuka kechipoko kana zviri possible hazvichashandika ine chinhu chakubhohwa anozati kune vamwe vanhu izvezvi vekuti tokanaita vanhu vakawanda baba I'm in exile not because ndanga ndichida kuva ndiri muexile ende vachitopupura kuti yes I'm in exile but not because zviri kundiitira vari kutostruggle vari kutosafara in exile but because vakasapota zvima-MP izvozvizvi vakasapota vanhu vaibuda because unada kukudza chokwadi muconstituency yega hapana pekuti uyu anouya achikuinfluenza ari kwaari anenge ari president wacho opposition anenge atori kudheni kwake ma-MP kansela nemachairman nemachinchi mastructures emune munaiko ndo vanouya vachikuinfluenza ngatidai so guys let's do this nanhinge vanodherera tozodai so vanhu vakadai izvozvo vakapinda nemaemotions nekurwadziwa nekuona situation inenge iripo vakaganduka big time vanhu vobva vatanga kuteerwa vakubatwa 1-1 vakunokerwa 1 vakunongedzerwa 1-1 hey ana ningi izvezvi so unondikwanisa unitaurira kuti vanhu vakaita sana talents chitsunge vaive vaikampena vaive vanhu vaive vakasvika pakufa vachadzoka nechiko vana varingostrugula vari kokoko varingosvika baba vakungoita zvekungonerwa pamapikicha shuwa baba vakuonerwa pamufananidzo shuwa only because of this nonsense cow people wekuti haana munhu asina kana asina ganda kumeso vanhu havatarise kuti tinoda kuningina chii. I think Chamisa must do something ipapa zvekuzvazvo zvokuti anza zvinoda kungoningikina God do something pane pamwe pacho pasingadi kunzi God do something because already vanhu vacho veningirikini vavo hapasina kutrust machurches acho ese. If we were to talk about churches vese machurches acho vari kuenda vachinosubmita kuZANU-PF ingava chechi ipi isedza kuAFM ikoko vanhu vari kuda zvezano zvisingatomboita vari kupiwa mari vachitodya. Recently Tagure yakabva nosiya million kuAFM ikoko ku7th day atichatotaure because ndokwatagure ndiye anenge atori mukuru ikoko akatochibata jese kuti dzvi saka hatina chechi yatingatomboti tingataura nezvayo kuZCC hatichataure kumapostori you know everything hapana pekuti tingatomboningina moment yakaita sei is moment of reality ndoda kuonesana kuti apa paroda kutomboita chirume man to man motombotaurirana kuti paroda kutoitwa sei vanhu vogadzirisa zvese zviri kuitika because this is not right zvinhu zvinonakidza ndapuwa mota utofamba uchitofamba shova imomo votokuona uchinhingirina. Do you know kuti zvine ma-consequences? Try to do that nonsense in South Africa here. Come and try this nonsense. Uri MP kuti ndapuwa chakati vanokupfudza unotozoshamisika kuti konda ndiri kuita serotonzi haiwe wakadhakwa wakauya uchimasquerada
as if uri one of us, iwe uri munhu anga akatotumwa zvako. Unoshaya kuti ende vanhu vacho mazimbabwenzi unenge wakatengwa rini? Wakatengwa rini chaizvo? Hakusina mutsvene. That's the situation. Manaka. Msadaro ni mama David. Msadaro so. Shame, muri busy with your marriage.